Saka chimwe chokwadi chemaharamana ndechekuti kuhondo kwaiva kusina agreement yekuti kana imimi marwa hondo muchazotonga nyika ino zvachose. Honestly speaking, dai isusu zera racho nguva yacho taitoripo, taisamborara mumagumbeze, taisamborara mumagudza, dai isusu tisitoriwo magogoderawo maveterans acho. But inini dai izvezvizvi ndiri munhu akarwa hondo izvezvizvi, dai ndazorora kumbao, ndakutotaura kuti hapana, yachanzi yenyu ya10 yenyu yekutonga nyika, tungamirai nyika, takarwira kuti mutungamirire nyika. Izvi zvekuti makarwa hondo izvi muchida kutungamirira nyika nevana venyu mega ka, musati soti vana venyu imimi ndi mega makaenda kuhondo varume. Imimi maingotungamirira hondo chete vazhinji venyu apa. But isisu baba edu nemasekuru edu, mahama dzedu, vese vana tete vanani vakaenda kuhondo vakarwa hondo. Vamwe vachirepwa vari kuhondo ikoko, vamwe vakaurayiwa, makuva ariko vatisingazoti vari kupi.